Kwati kumusha kwele. Kumusha kunorwadza sekuru. Aika. Kose ngeke kufamba mega kunya bezimuro wanangono so. Anzi ndakufamba muri mega mega vanati kunganga pasina vabereki. Kutambudzika sekuru tikanya tifambe nawo hapana chinofamba sekuru. Ava ndikaona maita wanangono tangoranyi. Apa ndingoona maita vanati chichanyanyonetsa mimi vanati. Urwere usingaperi mukati mwemusha sekuru. Muranana. Apa ukama hwenyu wakamera sei muranani zvisiri zvokuti mazita. Vaningina vangu vese. Iwe ndio mkuru. Ndini ndio sekuru. Po huyo. Apakati Muningina wangu futi. Kwa kutanga katanga tarisa basi. Muningina wangu futi sekuru. Indeke kutouruka kai. Muna udora sikanjikere. Saka pa 2 wao avaningina wako mumpendo. Uyu ari pakati ndiye mukuru. Alright. Apa ndikayangana mungachita ati mazuva akawanda mundu achipenga asi mukuswa munatandiza. Sekuru vachitatsa nhau yenyu waruona iri nhau yakabva kumashura kusi kuti urwere watanga manje manje pane makore akawanda munhu atanga kurasika pfungwa. Asi kwese uku kwamaifamba uku asi mamusingafambe uye kana kuti kwamaifamba uku maishiya vanhu vanonyatsobatsira chaizo. Kufamba ndachofamba asi manje zvisaibuda pachena kuti zvikwanise kuti dambudziko racho ripere. Kutaura kudai mukomana atove ne 12 years takuendera chi 13. Achipenga. Yes sekuru. Munobva kupi? Kumushande kupi? Tubva kuchipingi pachibuwe raini rekwa Masimbe. Sabo kwani? Sabo kwachinza? Ndunduma. Chief Msikawa. Kwa mai kupi? Kwa mai nyawabereka ari. Mai na baba vakashaika. Kwa ndikuona kunzi Watson ndiani? Watson ndiani? Ndi baba munini sekuru. Uyu ngaasaturizwa ko. Apa kutorara? Hanza kutorara. Matizve munhu anonzi Watson zvana sekuru munhu anonzi Watson ndiani? Ndi baba munini. Apa kare kare ndikuona maimbofamba naye apa sei musafambe naye. Hanzi vachitarisa kudhara maitombofamba mese kwese kwamunenge muchienda panhau yematambudziko mumhuri. Asi pane zvezvanoita here inda musina kuuya nawo. Tatomboti sekuru timbomutendera nechekuseri ngekuti tikafamba naye hapana chiri kubuda sekuru. Anenge achikuvharai? Chokwadi sekuru. Vamwe vatojekerwa pachena tichitobvepo anotoita senge handiye atobatwa. Asi atobatwa. Wakatombata wasvika papotanga apa aneta kuti kwese kwamukuenda mukundibatisa. Chokwadi. Ndikubata kwese kwamukuenda saka apa vanhu vamutenga tifambe tega. Chokwadi sekuru. Asi apa asi vari kutanga kuya pano kana mukomana? Muna mazuva mangani muri pano? Mune mazuva mangani muri pana vazo? Nasi 9 days. Kuona kwenyu pa 12 years na 9 days zamagara pano mukuona mukomana ari sei? Zviri kuchinja sekuru. Chinja kunyanya zuva ramambomupa wekufukira uye paafukira. Wakaratidza chenji chaiyo yemene chaizvo. Chokwadi sekuru. Saka muno wokuti zvinoita pano? Tinotoenda kutaitochema kuti adai tikasvika kuna tete guru tacho matambudziko edu tondomaturira ikoko. Aika. Chokwadi. So uyu ndikati munomutora kuti Watson muya naye ndiani Dungani? Yeah. Chokwadi sekuru. Ndikati munomutora kuti muya naye munogona kuya naye kana muda kuti tigadzire mukomana chete back to sender. Back to sender yakanaka asi iye zvinhu zvaanazvi zvaifanira zvitorwe. Munogona kumutora ere kupai mushonga kuti munotaura naye kuti muya naye? Mukadaro kuzvinoita zvinotenda. Wana anosara pana mukomana wandopa mushonga wena nomutora. Chokwadi sekuru. Ada kwenda nomutora ndopa. Ndingaenda ndingatenda. Tora mushonga wapasi. Tora uyo mushonga. Asi atitowirirani sekuru atodino kundiona kumeso kwangu unotondipfira mata kumeso sekuru. Ayana rupasa mushonga. Hanzi yani mushonga. Bapasi unangosa pasi wankaro. Pansi pa nkano aza pasi wapansi. Umpasi umbokusa mborosa. Wati ndo kugena ndi? Chokwadi sekuru. Mushonga iyi unesa kubata. Bata kumukoti kutambira. Bata udonza. Before udonza is one time and uenda waisa moma. Sekuru mati api homwe panze kuti. Ajapo panze kusamkana. Chimira isekuru nguva yavo chatuma muzukuru wavo kuti akupe mushonga wekuti uchienda nawo uri mukana. Ndotanga nawo uri kunogana ndoti panosvika. Kana wakusvika bonosa mukana. Kana wakusvika ikoko pamba pachona unoisa mukana. Okay sekuru. Saka
vatudzoke. ndikembera kugara ticheche. Nemudzimai wangu usekuru unotoramba ichibuda muhutwa plus wakazvitakura nevana vachishaika vese vakateererana kudai nevana awa nyaya idzodzo vazukuru mutori mudai saka makaine vanhu yavo munobatsirwa zvese zvamuri kuda kuti mubatsira. Vachareva kuti dzikuchoka kunangana dzikuchoka toandani. Ndopachataurwa nasekuru kuti zviri kubva kwakati ari kuzvikonzesa ndiani chinangwa chake ndechei zvichapera sei pamuchava ipapo tasaiva kuti uende unovatora nekuti dzimwe dzenguva sekuru zvavachataura zvinhu zvakaitika kumashure kumadziteteguru enyu iwo unogona kutadza kuzviziva asi baba wako achizviziva. Saka apa tondotora Dhungai chete. Mboyai naDhungai. Fugama wakatarisana wadaira uchikupenga ere? Daira kajose akupenga ndikuzivi ndadaira wanu sumudza musoro nari unopenga erewo ndikupenga ndikuzivi inga ndadaira wanu kudara kuti chi ndikupenga ndikuzivi. unonzi ani wewe? Joseph ani Mukorera. una makore mangani? 24 years. une 31 1991 une 31 wakamboroora ere? ndisati sumudza musoro haudi mukadzi? Ndimudi. Ndimudi. Unonzwa kuita sei? Haunzwi kana kumira mburuko? Hamuna. Hamuna. Hamuna chi? Uza kuvunda unoita dauti kana aright apora paye anozofana kuzoratidza kuti kumboona ere zvawaita. Chokwadi. Iwe mune chiko mburuko? Munoshirima. Sumuka uvhureto. Munoshirima. Simukatoni sekuru waoni. Pasimukatoni. Kana musina chirimo. Munoshirima. Simukatoni. Paisumuka Jose. Kupenga. Vula zipi tu? Aregeza. Kaza kupenga. Right, ande pansi. Alright. Saka uyu sekuru mati uyu ndio uite. Unoisa muomo. Nongoisa muomo. Unoenda nawo muomo.
Hapa ndafasa ndese kumenya kwa muchita lero kulingana na kare kumambuyo. Yapala niliza kunyuka muziki wa mpira wa sukuru kwa fana na nikale kala kwa mashule kidogo. Matendo wa sukuru. Hapa ngachoka panja yambe ndifuna kucheza na zukura wadakarapo. Yangane kuti ngani kupita kwa sukuru wa mpira mambo sununguka jibula panze.